Amen. Mumusa nemusa maive ne umambo waivemo. Zvino kana vabuda mumvura mwari nokumbira mapenyenye. Kupari vanene. Vakono yananidza nekubadanidza madzinzao nemarudzao. Vakone kukopana. Vakati pavo vanava mavawirirane madzibaba. Vamwa vako. Musa yavo hapana upatsu. Vana vababa umwe chete havasi kudanana. Amen. Makapotaura mwari muchiti kupakora kwamakuita sadza muchiisa pake pake muri kupatsira ukama. Saka ndinokumbira mwari mumapenyu dzipa vanodzokera kumisha yavo vanavo vanobata ndaro dzirese umambo gogadwa sekuti musha usina ruzho waro narugare. Amen. Yetibatanidze baba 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 yetibatanidze mwe yenda yetibatanidze baba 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 yetibatanidze baba. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.